Yeah. Power blast. Baby girl, ndifinga kusiya ndifira iwe ya kunyango zvakaoma ya andifinga kusiya mudiwa baby tichapinda mumambure tose kunyango matsaga muri tokitoke neni booster mangoma ndinobata ndifinga kusiya mudiwa baby tichapinda mumambure tose kunyango matsaga muri tokitoke neni booster mangoma ndinobata andifinga kusiya kunyango zvakaoma Uri wani takatoma vamavachisaka ndivavutichi system ndavafunza vamavutisi andiwo wakunaka kupfura uchi andifinga kusiya mudiwa baby uri wani pamiliyoni baby girl ndofira iwe andifinga kusiya mudiwa baby tichapinda mumambure tose kunyango matsaga vuti tokitoke neni booster mangoma ndinobata ndifinga kusiya mudiwa baby tichapinda mumambure tose kunyango matsaga vuti tokitoke neni booster mangoma ndinobata booster tukuraisa mabooster tukukasta anywhere you go my booster tukuraisa my booster tukukata anywhere you go used to them booster anywhere you go they used to them sister anywhere you go they used to them mothers anywhere you go they used to them kitchen man anywhere you go and if you never see you mudiwa baby tichapinda mumambure tose kunyango matsaga vuti tokitoke neni booster mangoma ndinobata ndifinga kusiya mudiwa baby tichapinda mumambure tose kunyango matsaga vuti tokitoke neni booster mangoma ndinobata ndifinga kusiya kunyango zvakaoma uri wani takatoma vamavachisaka ndivavutichi system ndavafunza vamavutisi andiwo wakunaka kupera uchi andifinga kusiya mudiwa baby uri wani pamiliyoni baby girl ndifinga kusiya mudiwa baby tichapinda mumambure tose kunyango matsaga vuti tokitoke neni booster mangoma ndinobata ndifinga kusiya mudiwa baby tichapinda mumambure tose kunyango matsaga vuti tokitoke neni booster mangoma ndinobata ndifinga kusiya mudiwa baby mudiwa baby ndifinga kusiya mudiwa baby mudiwa baby ndofira iwe baby girl ndofira iwe what I say all blast big up Jarabo Salad Master Records is 2000. Yeah. Power blast. Baby girl, ndifinga kusiya